Iniwo ndinoita zvekukechesa. I am available for bookings. Kana kuri kunzi unenge wandifarira, imeseji iyo mukomana Shim yandakatumidzira mune rimwe group zvandakazonosangana nazvo mushure mekunge ndabhukiwa nevamwe baba. Mamuka sei muri yeZimbabwe? Tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka nawo masecrets nemaconfessions. Regedzai tibva tapinda mumamessages tichitanga nemeseji iyo yatakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi, mukomana Shimuri sei zvenyu? Please post my story makavigawo chitupa changu. Zita rangu wo inini muchanditi Rachel. Ndinogarawo muno mutembisa. Ndakazobhukwa nevamwe baba ava vakange vachigara muMidrand. Izvi zvakaitika 2 months after ndabva mukurambana nemurume wangu. Ndakange ndaita pride mukoma. Pride yangu yakabva pakuti kubasa kwangu kwandainge ndichishanda ndakange ndakapinzwa neumwe murume. Saka murume uyu ainge ava kundiudza kuti ainge achindida semunhu ainge akandipinzawo basa rine mari because ndainge ndichishanda hangu samaid, but ndakange ndichishandira varungu vari maBritain. Saka varungu ava vainge vachitondiudza vachindipa mapromises ekuti ndainge ndichazoita mari yakawanda. Saka kupinda kwandakaita basa ndakapinda ndichinzi ndiri mukadzi waPaul, murume uyo wandakange ndava kufambidzana naye. Handina kunge ndakaziva kuti Paul uyu akange atori nemudzimai wake kumusha, akange achindinyepera. Ndo rainge riri staira rake iroro rekuti kana akaitira mukadzi favor anenge ava kutoda kutombogara naye, then over achizongokusiya mushure mekunge aona kuti anenge atombokushandisa kwenguva yakati rebei. Iniwo nekusaziva kuti ndo basa raainge achiita, mukoma ndakabva ndatongokabira paya. Murume wangu ndainge ndava kutongomubata rafu. Ndokubva ndakumbira murungu kuti ndinoda kuti ndinge ndichizogara kubasa zvangu 24/7. Paul murume wangu ainge ava kuuya. Saka my ex-husband akati azviziva akarwadziwa, ndokubva achizobvuma zvake akati it's fine, ngatirambane. Nekuda kwekuziva kuti ndakange ndavaka neumwe munhu wandaitoziva kuti munhu uyu atoriwo nezvimari zvake, ndisingazivi kuti ndiri kutamba netsotsi. Ndakasvika pakubvuma murume wangu paakandiomesera, because murume ainge achindiomesera achiti ina handingamborambirwi muno muSouth Africa because handina kukuwanira muno muSouth, tinodzokera kumusha then toenda obva wanondiramba pamberi pasabhuku. Saka takazoti tadzokera kumba, ndini ndakatomukwidza bhazi ndikati baba mwana ngatidzokerei kuZimbabwe because inini handichadi. Saka tadzokera kuZimbabwe, sabhuku vakati inonetsa iyi, handei kwamambo. Ndokubva taenda tikanotongwa. Ndikataura ndikati inini munhu handichadi, kunyange mukandiripisa but handichadi. Zuva ratakatongwa tichitobvako kwamambo ndakangosvika pamba nekutongogeza, ndikabva ndatopinda muroad kwava kutodzoka kunoku kutembisa. Ndasvika kunoku ndiri kugara nemunhu wangu, iyewo anga agara aine imba mutembisa, but imba iyi ndakange ndisingazivi kuti chitsotsi chavanoita iye neshamwari dzake vanobhadhara rent vari pamwe chete. Mutori mumba mekuti munenge muine mubhedha, firiji, TV, everything, but chimba chavo chavanoshandisa chekuti kana vakadzi vavo kana vari kuZimbabwe unotorwa, unokwanisa kubviswa kana kuVenda uko kana kuDurban kana kuCape Town, wotounzwa mutembisa. Wauya mutembisa unotosvika mumba memukomana wako wototi munhu wangu akarongeka, usingazivi kuti chakaita kunge chiloji chavo chavanoshandisa kana vaine vanhu vavo. Andagara paya handiri kunakirwa neupenyu, kunyatsoona kutoti life yatochinja. Murume wandakange ndiinaye before ainge ariwo munhu wekungotambura tisina mari. Saka ndainge ndava kutobatwa zvakanaka, ndikabva ndatengerwa foni. Pandakatengerwa foni yandakange ndisati ndakamboshandisa muupenyu hwangu hwose, brain dzakabva dzatomborasika ndisingachazivi kuti chii chinonzi life. Saka pandakazofind out kuti munhu uyu ndo basa rake raanoita rekuti akafambidzana nemunhu afambidzana naye anomushandisa, achikushandisira chibasa ichocho chaanenge akwanisa kukupinza. Then after that anobva achizongokusiya
nedzimwe nzira dzinenge dzichitorwadza paya. Saka ndarwadziwa kubasa, akabva achizonditsvakira futi mamwe maproblems, ndokubva ndachizosvika pakuzotanga kubatwa rafu nemurungu. Saka ndakazongonzwa umwe musikana achiti anoitawo zvemahookup. Ndikati unoita zvemahookup munombozvifambisa sei? Akanditi pamwedzi mari anokwanisa kubata it can double your salary. Ndikati sei? Akati every night ndinokwanisa kuenda kumba kwemurume, ndasvikako tongowirirana kuti the whole night wondipa zvako kana 300. Saka after 10 days ndinokwanisa kubata kana maybe 3000 kana kuti 5000, nekuti vamwe varume, nekuti anenge aine belief yekuti munhu uyu ari kutodawo zvemarriage but ane tuma problems and angondikumbira 400 haisi mari yakambowanda. And varume vakawanda on the first night vanobvuma kubvisa mari yakawanda, but after that anenge ava kungoti ndichazokuona month end. Ndikatoti zvariri dhiri ritori bo. Ndakabva ndachizosarudza one of my picture ndokubva ndapinda mugrupu muya. Mugrupu umu ndakapinda the day before ndisati ndazoposta, because yainge yakanyora kuti kana uchiri mutsva hazviite kuti unge uchiposta mugrupu iroro. Handingataure hangu grupu, nekuti zvimwe kuda vamwe varume vanenge vainaro grupu iroro vobva vachizopinzwa kana bhizi nevakadzi vavo. Ndakabva ndanyora mukoma ndikati iniwo ndinoita izvozvo kana kuri kunzi panenge paine munhu anenge achitongoda zvanhasi usiku hwanhasi, inini ndiri comfortable, but unongondiudzawo in time kuti ndinge ndichizokwanisa kuzoprepare. Ndakanda nepicture paya. Mucomment section ndaita kuundurwa, une AIDS, this and that, uchabvarurwa kuzasi ikoko, uchasangana nevanhu vakaromba. Dai ndakange ndakaziva mukoma ndikadai ndakatevedzera umwe anonymous akataura kuti uchasangana nevanhu vakaromba. Paya mukoma pazouya umwe murume uyu akange ari muZimbabwe. Saka akabva anditi muri kuita mari? Ndikabva ndati it depends kuti munoda kuzondipawo mari kana ndikauya ndikazokufadzai ikoko. Akabva anditi okay, it's fine, ndinokwanisa kukupa 1.5. 1.5 ndakashamisika. Ndikati izvezvi muripi? Akati handitori pamba zvangu, koiwe uri kuitei? Ndikati ndoda kumbopedzisa kawasheni kangu saka ndinozouya, but patransport ndozoita sei, because inini ndiri mutembisa, imi mati muri mumidrand, saka zvemakombi kudhara. Akabva ati kwandiri no problem, ndinokwanisa kufonera umwe mufesi wangu anoita zveuber, ndonzwa kuti anenge aripi. Saka akazofonerana naye akati ari kuti iye ari kure uko kumall of Africa uko, nekwauri it's a bit far. Saka iye ari kuti ane umwe munhu ari mutembisa uri side ripi racho. Ndokubva ndamuudza, pasina kana nguva ndakabva ndaona kamwe kamotikari kewhite kakabva kauya. Ndatogadzirira paya, but it was a little bit late, but kwainge kuchiri kwakachena zvishoma. Ndini uyo mukoma ndapinda mumotikari ndakananga kumidrand. Ndichinonosvika kumidrand tatodarikawo nepane kamwe kaBurger King ndokutotenga chikafu. Akatoti unditengerewo chakati nechakati. Saka akandiudza kuti ndinge ndichiudza Uber driver kuti ange achizotenga zvinhu zviya. Mukoma nashe tatenga, ndisi uyo takananga kumba kwavainge vachigara baba ivavo. Ndasvika ndagamuchirwa nemufaro. Saka vakabva vati vainge vachida kumbobuda panze. Vakabuda panze ndokubva vadzoka, vakange vakabata shamu. Ndikati ko munhu uyu akabata shamu haufa. Chandakange ndisina kuziva mukoma nacho ndechekuti baba ivavo vainge vachangobvawo mukuurirwa nemukadzi wavo. Saka vakatanga kundirova. Mukoma ndakaita usiku hwose ndichirohwa. Vaiti vakaita bonde nini, vobva vamboburuka, vobva vanditi une murume ka iwewe? Ndikaramba, vobva vati vhura foni yako. Apa foni yangu yainge isingavhuriki because maiva nema messages aibva kuna ex baba vemwana na ex uyu mutsva uyu nevamwe vanhu vaindinyenga paFacebook. Sezvo ndainge ndava munhu ava single, ndiri kutsvakawo kamunhu nevamwe vemahookup vandanga ndatombopa mapromises, vamwe vachitenga maairtime ndichivadyira maairtime avo. Ndikati pano munhu uyu ndikamuvhurira foni ndinosvodeswa mugrupu, ndoita sei? Mukoma nachi ndaisvasvangiwa, ndairohwa neshamu, ndakarara pamubhedha ndisina kana kupfeka. Hameno kuti ndo mhiko dzavo here dzeurombwa or what? Tiripo pamba ipapo mukoma nachi patakasvika ndakangobatwa nechimwe chadzimira. To this very day I can't even remember kuti tava mumidrand takafamba sei, but what I still remember was that
patakasvika paBurger King takafamba tikadarika imwe inonzi Halfway Estate, but tiri kuma-areas ikoko pane pamwe pamba patakazongopinda, but I can't remember kuti nechepapi chaipo, but that is the last thing that I remember. Nekuzopinda mumba mavo baba vavo ndainge ndichingonzwa kutemwa nekamwe kamusoro kekunge munhu ari kuda kubatwa neflu, saka ndizive kuti ndokuromba kwacho here, but vakandirova usiku hwose vachindirova vachinditi uri hure, bvuma kuti uri hure, sei uri kuramba kuti ndinge ndichibata foni? Ndipe foni yako ndione zviri mufoni mako. Foni ndakaramba. Ndakazoona kuti panapa ndanzwa nekurohwa manje. Hazvina kana zvazvinombobatsira izvi zvokuti ndimunyime munhu uyu foni, nekuti kuuraya anogona kutongondiuraya. Ndakazobvuma mukoma ndokubva avhura foni yangu, avhura foni akatanga kundikweshena, achindikweshena mamwe mazi-questions yekuti ndaiti kana ndikatadza kupindura ndaibva ndarohwa kana mambama ndichingorohwa kusvika ndava kunzwa kuti panapa ndava bho. Ndopa akazondisiya, akazonditi buda mumba mangu. Apa kwakange kwasviba mukoma, kana kurequesta ndakange ndisingakwanisi kurequesta because zvigunwe izvi zvairwadza, because vaipota vachindirova zvigunwe izvi neshamu vachinditi uri kahureke munhu. Saka vakazonditi get in the car. Ndopa ndakatanga kuona kuti baba ava zvavatori nemari. Ndokubva ndapinda mumotikari mavo, vakadhiraivha kusvika vachizonondisiya muTembisa. Motikari iya pandakaburuka ndichida kuti ndinge ndichitarisa manumber plates, ndikatoona kuti yainge isina manumber plates. Handizivi kuti vanoita nezvei baba ivavo. Ndakabva ndaudza admin what surprised me. Admin akabva andibloka mugroup. Saka handizivi kuti vanoshandidzana naadmin kana kuti atori masatanisti kana kuti chii chinoitika. Ndinongokumbira kune avo vanoita zvemahook up on social media kuti please ngwarirai kunzouko, you never know kuti unozosangana nemunhu akaita sei. Vakandidzidzisa chimwe chidzidzo chandisingambofi ndakakanganwa to this very day. Kana zvehook up ndikanzwa panenge pachitaurwa nezvehook up ndinotiza ini. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangogoma hazvo vedu we, kuti tingati akaromba here murume iyeye, kana kuti makangosangana nemunhu anotongoda kupanisha vanhukadzi. Maybe he's a serial killer. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekezei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu, please post my story makavigawo chitupa changu. Ndinoda kureururawo izvo zvakaitikawo nerimwe gore. Saka ndakange ndichifamba nemotikari yangu, ndainge ndichimhanya ipapo, but kwakange kuri kumaruzevha pazvakaitika zvinhu izvi. Saka ndichimhanya ndaifamba neimwe D4D yangu. Ndaiti kana ndichifamba ndinyatsonzwa kuti panapa ndiri mundege. Saka kwakazongobudikirawo umwe mudhara uyu akange aine chimudhudhudhu chaainge ainacho. Saka pandakamuona ndakabva ndapanika. Mukunopanika mukoma ndakamupotsa, handina kumudhuma, but mukoma nyange zvangu ndakakwanisa kumunzvenga, but akaenda akanowira mune chimwe chikwenzi chainge chakazara nemunzwa. Ndakada kumira, but ndakatya kuti zvimwe kuda munhu ainge afa, because pandakatarisa haana kana kumbopfakanyika kana kuita sei. Saka ndakatya kuti kana ndikaramba ndakamira vanhu vaikwanisa kuzozviona kuti ndini ndakonzeresa accident ndikazopinda bhizi. Saka ndakangomisa motikari yangu zvishoma, ndichifamba zvishoma nezvishoma, ndokubva ndatongowedzera speed ndokutotiza kwandakatoita accident. Kana mukanzwa zviya apo vanhu pavanenge vachiti paitwa hit and run, kudhara ndaisishora munhu anenge anzi aita hit and run, but now I understand. Hazviitwe nekuti uri munhu anenge aine hutsinye, kwete.
sandizvo zvinoitika. But ipo paya kana kuri kunzi pakanzi paitika accident unobatwa nepanic, unopanika mukoma. Zvinenge zvichitoda kutoti pange pachitova nevanhu vanotokubata kutoti shamwari hakuna kwauri kuenda, because pakunopanika paya the only thing that you will think about is to run away, kutongotiza, because that is normal kunesu isusu vanhu, you will think about running away. Saka ipapo ndakabatwa nepaniki yekutanga kufunga kuti kana mapurisa vakasvika panapa vakatanga kundirova, saka ndakabva ndatongoti the best way kutongotiza ndokubva ndatiza. Handizivi kuti kwaari ikoko what happened after that, akazopona here, chii chakazoitika. But when I checked him, that guy was not moving. And munhu kana kuri kunzi akanowira muchikwenzi chinenge chakazara neminzwa, as a normal person anofanira kutoti ange achitorwisa kuti ange achikasika abuda, but iye haana kana kumbopfakanyika, saka maybe he was still in shock. Saka ndine trauma mukomanashi. Trauma iyi ndipo pairi kubva, because dzimwe nguva ndinotanga kufunga, kana ndikatanga kufunga ndinotombobatwa nemweya wakaipa wekuda kuzviuraya, because ndinonzwa kuzvishora kwakanyanyisa kuti saka ndakatosiya kamunhu wandakasiya, ndakamusiya ari pasituation yakaoma, sei ndakaita utsinye hwakadaro. But unfortunately mungomanashi zvakaitika and there was nothing that I could do. Ndainge ndakabatwa nefear yakanyanyisa. When you post my story mozongondisivisa, ndinenge ndirimo ndiri mucomment section. Vanojaja, you can judge me please. Yo, muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu, ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndakatodhuma munhu ndikatongomusiya, because ndaitya kuti kana ndikazobatwa ndaikwanisa kurohwa nemapurisa. Ngativabatsirei mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi mwe nguva ndinoita trauma yokuti ndinotanga kuimagina kuti kana akabayiwa kana nemunzwa muziso, ipapo paakanowira neforce yakanyanyisa mumunzwa yamawane. Rikidzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana chimuri sei zvenyu? Please post my story makaviga chitupa changu. Ndauyawo pano ndiine confession yangu iyo yandiinayo. Ndoda kureurura izvo zvatakamboitawo kudzinza rekwedu, but izvi takazviita tiri tose. Makange muri mugore ra2003, ipapo mukoma ndainge ndichiri form 2. Iko zvinozvi tava kunoku kuUK. Ndikangoti most of the family takauya kunoku kuUK. Saka ipapo tichizonoita miko idzi dzatakaita, this was after mudzinza matanga kunetsa mweya wengozi. Saka tine vamwe sekuru vedu, in fact vana sekuru vedu vakange vari vatatu, vainge vari madzikoma asekuru nyakubereka baba vedu isusu. Saka vakaenda kuMozambique. Vaenda kuMozambique, hanzi vainge vachishanda pane rimwe purazi. Vakabva vachizoti nerimwe zuva vachitema makabheji. Ndo pavakatanga kunetsana neumwewo ainge ari mushandi ainge achishandawo papurazi ipapo. Saka vamwe sekuru mutevedzani nababa vangu, hanzi vakange vaine banga rimwe ravainge vainaro ravainge vachishandisa kucheka makabheji mumunda. Saka hanzi vakati vachinetsana nemunhu uyauya vachimurova vari vatatu kudaro, vakabva vanomubaya nebanga akafira pasport. Afa kudaro vakabva vatiza, vakabva vadzoka kuZimbabwe. Vadzoka kuZimbabwe vakambofamba vakaenda mudzin'anga dzakasiyana siyana. Saka vanhu vemumhuri vakazviona kuti hapana kana chiri kumbochinja, vanhu vari kungoramba vachingofa, vanhu vainge vachifa zvisingaiti. Saka by then tainge tava kugara mamutare. Chivanhu chekutanga chakaitirwa mumba medu, chaitirwa mumba medu. Vakabva vachizoudzwa kuti taifanira kuti tinge tichizoenda kunorasira zvinhu izvo zvainge zvashandiswa paurombwa uye zvikari nemari. Saka mari iyi takazoenda tikanoirasira Marusape, ndo matikanorasira mari. Saka mari yainge yakawanda iyoyo
yainge iri 2000 US dollars. Mari iyi yakabva kune rimwe plot revamwewo sekuru, but sekuru ivavo vainge vakaenda kuAmerica. Sekuru ivavo vainge vaine mari but vaine plot vachiita maprojects. Vakangoti chingoendai munotora mari iri kuplot. Vanhu vakaenda vakanotora mari iyoyo because pakanzi panodiwa mari yakawanda. Saka mari iyi takazonoirasira Marusape. Munhu akazononga mari iyoyo, munhu iyeye ndiye akatora ngozi yemudzinza. I remember kuti pakatohaiwa makombi matatu because ours is a big family. Tikapinda mumakombi muya tikafamba neusiku tikanopinda Marusape. Saka tava Marusape mukoma ndipo patakatsvaka nzvimbo, mari ikabva yangosiyiwa ikasendekewa nedzimwe hembe dzimwe dzainge dzakabviwa nadzo kuMozambique. Handizivi kuti hembe idzodzo dzainge dziri dzemufi kana kuti, but I know kuti ihembe dzavakabva nadzo kuMozambique. Saka hembe idzodzo dzakabva dzaiswa paside, ndokubva mufi audzwa kuti shamwari, tambofunga kuti tinge tichikusiya pano, but kuti tinge tichikusiya pano uri wega hazviiti, asi tichakutsvakira sawira wako wekuti uchaenda naye unogara naye kumba kwake. Mari ndiyoyi. Ndokubva vachizoisa mari pamusoro pehembe. Pakaitwa chimwe chivanhu, zvimwe zvandatokanganwa in details. Paitwa chivanhu, then mari ikabva yachizotorwa ikabva yachizongonosiyiwa Marusape. Ndokubva tadzokera zvedu kumba. Hakuna akataura neumwe nekuti ndidzo dzakange dziri mhiko dzacho, nekuti zvakanzi nen'anga yacho kana pakangowana munhu anotaura anything zvinoreva kuti tinenge tichifanira kuti tinge tichizotangidza zvekare mhiko, potsvakwa zvekare imwe mari. Saka tose takange takati zii, takanyarara kusvika tasvika kumba. Tasvika pamba pedu kwaMutare, vanhu ndopavakatanga kutaura. Pakaitwa mabiko, kupemberwa kwemweya wengozi wakange wadzingwa mudzinza. Ndiri kuda kungotaura izvi mukoma nekuti I just want people to be careful. Ivai careful veduwei kana mukanzwa zvichinzi kune kuri kungonongwa mari. Isu sedzinza ndozvatakaita as a family. I'm talking about a family that also has rich people. Zvekuti kana umwe munhu akanonga mari iyoyo, kunyangwe dai ainge akaudzwa kuti imhuri yekwanhingi yarasa mari, vaingoti it is a blessing, but vanhu vakaita masacrifice nekuti vainge vachitya kuti mweya wengozi unozongoramba uri mudzinza. Sekuru vakaita sacrifices variko kwavainge vari, vakati endai kuplot munonopiwa mari yose iripo paplot yemasales, ndo yamuchashandisa kukanokolektiwa 2000 US dollars yatakanorasa Marusape. Hameno kuti vanhu vakazonongawo mari iyoyo vakaitei nayo. Mari iyoyo kumunhu akaitora imari yakauya ichitevererwa nemweya wengozi. Zvekuzonzi unozoisa sauti hazvishandi, because mweya wengozi utongori mweya wengozi, haushandi nekunzi sauti, asi unoteerera. Kana ukanzi ibva apa chienda apa, mweya wengozi will listen. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi mweya wengozi unoteerera. Kana ukanzi chibva apa chienda apa, hanzi unoteerera. Hanzi I just wonder kuti chii chakaitika kune vanhu ivavo vakazononga mari yacho. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzei tibva tenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomana muri sei zvenyu, please post my story makaveka uchitupa changu. Ndoitawo sei zvangu ini mukoma. Ndinofila as if I don't have any choice. Zvinhu zvakaoma. Ndafunga hangu kuti ndige ndichita zvekutengesa muviri wangu. Ndine shamwari yangu uyo akaendawo kuZimbabwe, akarelocata akaenda kumba, but ari kuita zvinhu zvezvino. Isu tiri kuno kunyasoona kuti takasara. Saka pandakadzokera kumba
paChristmas apa ndakange ndiri kumba kwake. Mazuva ekutanga akange asingadi kuti ndinge ndichiziva kuti ari kumbotsikisa dzipi, but akazosvika pakuzosvikirwa one of the client akasvika pamba akanditi ko Rosina aripi. Rosina ndakamubhadhara mari yangu yefull night, akandinzvenga because ndainge ndakadhakwa. Saka iye akazoti abuda, paakabuda akange atozviziva kuti ndainge ndatoudzwa about that full night yainge yakabhadharwa, iye akasazoita zvavainge vakawirirana. Saka akamboedza kuda kutsika-tsika akati munhu wandinongokweretawo, but ndakange ndatobata metsi yacho ndikati don't lie to me, kasi ndo zvawava kuita here? Akanditi hongu, ndo zviri kumuraramisawo paZimbabwe. Saka ndiri kufunga kuti ndinge ndichimbodzokera kumusha ndombonotesta ini mukoma, but ndinoita zvokunamata. I don't feel good about zvinhu zvandikuda kuti ndinge ndichizoita kana ndaenda kuZimbabwe. What kind of advice can you give to me nedare renyu? Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma azvo veduwe yapakaipa. Hanzi ndo zvandafunga. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukoma muri sei zvenyu? Please post my story makaviko uchitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 29 years kuberekwa. Ndine varume vatatu avo vandiri kudanana navo. I don't know who to choose. Pane one ari muno muzimu, is just a broke guy. Saka ndiye anongondipawo, anongoitawo fadza madzimai yake pandiri. That is why I am keeping him. But zvemarriage manje ari kundimanikidza, but iyi ndinozofa nenzara. Zvose zvatiri kuita izvi zvinonakidza because I am not demanding anything from him, because ndiri kuchengetwa nevamwe avo vari kundichengeta, avo vari kumhiri kwemakungwa, but they do not know kuti this is what is happening. Saka I need genuine advice kubva kune vedare renyu. The other guy avakura ndivo vaya vemaBP. I was disappointed. Kiki mukomanashi vakati vauya kunoku tarara tose paya. Shasha yaramba kumuka. Ko indava, what's your problem? Akati ndo zvandiri, ndine high blood pressure. Ndokubva tachizotobatidza feni. Vedwe bonde racho kamuitirwo kacho harina kundifadza, because hanzi injini ikapisa hakuna zvinozoitika zvingazondifadza. Saka ivo kutoti vange vachikwanisa kundifadza, vanotora feni votoisa pamubhedha zvekuti vanenge vachiita kukulwa down nefeni iyoyo. Ndakange ndava kungobvunda nechando ini because handina kuzvijaira. Kozoita vamwe vacho variko futi kumhiri, vanozvishushira baba ivavo, kungogarirawo nhamo, but vanoshusha. Kana ndichishushiwa muno ndichiri muno muko, kana tazoendako ikoko kunyika kwavanogara, ndinofunga kuti ndinenge ndiri kaslave kavo kekupedzisira. Saka ndo dilema yangu yandiinayo. Anofadza madzimai wacho haana kana zuda, a broke guy zvake, but kubasa aiwa basa anogona zvake kurishanda. Saka I can't keep a guy simply because anogona basa. Kana tikaita vana, the kids they need to eat. Ndofunga neiko? Ndofunga neprivate party? Ndofunga nepfungwa here? Kana kuti ndofunga nemoyo? Because vekushusha zvavo ndinovada. Mukoma, I'm so confused. I do not know kuti ndoita sei. Ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Hanzi ndofunga nemoyo, ndofunga neprivate party.
kufunga neprivate party manje munozviona sekunge vanenge vasarudza upi nhai mhuri yezimbabwe vakanzi vanenge vafunga neprivate party vanenge vasarudza upi sekunzwa kwenyu kwamaita nyaya yavo. Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma nazvo vedu. Strange things they do happen in this world. Variwo vateereri ndo mamessages avo atanga takakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera. Thank you very much for watching.